Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chatunga Mugabe ukonzeresa ku Bed Bridge ku Bhubi kwanga kuine roadblock paamiswa akabva aburisa okapi achidedzera kuti aiwa officer muri kutinonodza. Anzi anga chifamba chidriver akachimudriver angari kamwe kamuchina saka pavamiswa Chatunga adedzera kuti aiwa imi officer makutinonodza kwatiri kuenda akabva abata officer nekola akabva aburisa okapi. Chatunga Mugabe, former son of President Robert Mugabe, arrested in Beitbridge for violent conduct. He allegedly assaulted a policeman at a roadblock at Bhubi, 80 kilometers north of the border town. He started shouting at the police saying, "You are delaying us. Do you know who I am?" Anzanga kudedzera kuti nonoza noziva kuti ndinani here inini. He then angry grabbed the support unit officer by collar and tore off his shirt. Anzi officer vabva vabatwa nekola vakatanga kudhonzana ipapo namva dambura t-shirt yavo. At the moment he is alleged to have produced a specific okapi. Zviri kunzi abva aburitsa imwe okapi akabva adedzera kuti officer ndokubaya ipapo manje zviri kunzi ndopabva pauya mamwe mapurisa akabva adedzera kuti aiwa mufanira kufarisa nabva atosungwa. Hanzi tichitaura kudai he is arrested at Beitbridge rural police station. Zvazvisekwa nevazukuru vambuya nenda vachiti ndekupi koko kubhubi kunonzi Beitbridge rural police station. Vamwe vanhu vari kudedza kuti vapfana ava vanonzi maspoiled brat, vanhu vafana vakajaidzwa ava. Vamwe vari kudedza kuti hanzi sungai mutore key mukandire kure. Vamwe vari kudedza kuti aiwa officer vanenge vanga vachida bribe manje Chatunga azviramba saka vakudedzera vakutaura dzimwe nyaya dzisiridzo because vana Chatunga nyaya yavatsati tavanzwa. Saka vanhu vari kudedzera kuti ngatinzwewo Chatunga kuti anoti kudii because nyaya iyi maoffice emuZimbabwe ari very corrupt. Inyaya yekuti vana Chatunga varamba kubisa mari yebribe saka officer varwadziwa vakabva vadedzera kuti aiwa mufana aita sei aburisa banga. So handizivi kuti noti kudii. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.